The High Court of Zimbabwe has ordered Defense Minister Obam Chunguri Kashiri and the Air Force of Zimbabwe to pay $116,000 in damages to the widow of a man killed in a 2019 crash. Sarapera mashoko buda panguva ire achionekwa kunzi aiwa Obam Chunguri panguva ire aiwa woiswa pama1. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Tip now breaking news on poster this headline amuri kuona rudanyo vachinzi. The High Court has ordered Defense Minister Obam Chunguri Kashiri and the Air Force of Zimbabwe to pay $116,000 $772.48 in damages to the widow of a man killed in 2019 crash involving a military vehicle, ruling the state was liable for entrusting its fleet to an unlicensed officer. Ndio masho arikuda panguva ino ashoka the state panguva ino yechitiko chakaitika panguva ino uchionekwa kunzi vana Obam Chunguri pamwe chete the Air Force of Zimbabwe vaonekwa kunzi zvakakodzera kuti vabhadhare this amount, pay back to this widow this amount. Noda kuti zvinyazobuda pachena kuti aiwa vanobatwa nemhosva yekuti they entrusted the state's fleet kuti ioperatiwe ne-unlicensed officer. Chitiko chinyazokuonekwa kunzi zvinhu zvichimbonyatsokufamba sei munyika. Ndo madevelopments aripo muri Zimbabwe panguva ino munyika yedu. At the moment tiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF inozikanwa kunzi it has captured all the state institutions. Now iri kupusha kuma amendments yekusteya in power kwemutungamiriri wenyika beyond 2028 nekuchinja nhau dzematengero enyika. Bina comment section medu nze mafunguro enyu munotudi pamusoro pechitiko ichi. Bina comment section medu, so subscribe or like, onjiri notena on the bell icon.